Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai zvakare pachechi yedu yechishona yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Ndinoimba makakomborera zvakanyanya musvondo rapfuura neshoko raMwari. Inguva yekuti tinyengetere. Tinoda kuti tinyengetere pamusoro peavo vakagamuchira Jesu Kristu kuti vave Ishe nomuponesi weupenyu hwavo mumasvondo ose adarika, kuti Mwari arambe achipfuurira kuwakudza mushoko rake, vave vanokura mushoko raMwari, vave vanoramba vachitsungirira mukuita zvinhu zvakarurama zviri maringe neshoko raMwari, vakure zvakanyanya mukati meshoko raMwari. Saka ngatinamatei. Mwari Baba, tinokutendai samasimba. Tinokutendai Jehovha nekuda kwevana venyu avo vaunzwa mukati meimba yenyu, avo vava vana venyu nekuda kwekuti vagamuchira Jesu Kristu kuti ave Ishe nomuponesi weupenyu hwavo. Tinokutendai samasimba. Tinokutendai nekuvachengetedza kwamuri kuita mukati meupenyu hwavo. Tinotenda kuti kubva pawakagamuchira Jesu Kristu havachadzoki kumashure zvakare, asi wava kupfuurira ngenda mberi, vachikura mukati meshoko raMwari, vachikura muchiKristu chavo. Tinokutendai samasimba noupenyu hutsva hwamakavapa, noutano hwamavapa, nokubudirira nemakomborero nezvipo zvamweya mutsvene zvavakurarama zviri mavari. Tinokutendai samasimba. Chechi inokura nekuda kwavo, nekuti ivo vaedzerwa mukati meimba yenyu. Tinokutendai samasimba nekuti mavakudza, mavapa upenyu husingaperi. Tinokutendai Ishe Jesu nemuzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Iko zvino tinoda kuti tinamate tichitenda Mwari nekuda kweshoko raMwari ratava kugamuchira panguva iyi iri kutevera, kuti Mwari vativhure njere dzedu, tinzwisise shoko raMwari, tikure muchiKristu chedu, tinzwisise shoko iri rigotipfuuridza mukuenda mberi mukufamba kwedu kwechiKristu. Ngatinamatei. Mwari Baba, tinokutendai nemuzita ramambo Jesu Kristu. Tinokutendai nenguva ino yamatipa kuti tive tinorava shoko renyu, tive tinokudzwa mushoko renyu, tive tinovandudzwa mukukura kweshoko renyu. Tinokutendai samasimba nenjere dzapiwa kwatiri nekuda kweshoko iri richauya matiri. Tinokutendai samasimba nezvakazarurwa zvatiri kugamuchira mukati meupenyu hwedu nekuda kweshoko iri. Meso edu avhurika, nzeve dzedu dzavhurika kuti titeerere, tikudzwe mushoko renyu. Tinokutendai samasimba nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino tichanamata nedzimwe ndimi kwenguva doko, tichikurudzira mweya yedu kuti ivhurwe, inzwisise shoko raMwari. Ngatinamatei. O rabasheke bazonta rabashaka basana. Ora baseketere monda raba shoko bozonda te de kozile grada. De li sotakira poramanda te de kozile gira braga hashta. Lakaba sondo robo sheke mazona. Malaba sonda te de kozile gira braga hashta koramanda te de kozile gime grada. Galede bo sote gimo grada. Kora raba sheke masanda te de kozile grada. O masheke mazonda kozila katala makari. Trokutenda Ishe Jesu. Amen. Ino nguva tava kuda kuti titeerere chidzidzo chedu cheshoko raMwari icho chinouya muburikidza nerhapsody. Tapedzazvo ticharumbidza Mwari, tapedzazvo zvakare tichanzwa shoko raMwari. Ndinokutendai nenguva iyi muve nesvondo rakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cherhapsody chanhasi chatinopiwa namufundisi Kristo yaKilome. Musoro wenyaya unoti rutendo harunzwisisiwi nepfungwa. VaHebheru 11 ndima 1 inoti, zvino kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotaririra, umbowo hwezvinhu zvatisingaoni. Rutendo mutemo unoshandiswa muumambo hwaMwari.
Mutemo uyu haunetsi kunzwisisa, zvakare haunetsi kushandisa, asi kune vaKristu vanonetseka nawo. VaKristu ava vanenge vachishandisa pfungwa dzavo, vanenge vachitsvaka kuti shoko raMwari riwirirane nezviri mupfungwa dzavo. Mumweya wemunhu ndimo munowanikwa rutendo, haruwanikwe mupfungwa dzake. Rutendo chinhu chinoitwa nemweya, hachiitwi nenyama. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviverenga muna vaRoma 10:10. Ndima iyi inoti, munhu anotenda nemwoyo. Mwoyo uyu ndiwo mweya wemunhu. Saka munhu haashandisi pfungwa dzake kutenda, anoshandisa mweya wake. Pfungwa dziripo kuona zvinhu, zvino rutendo haruuyi nekuona. Iwe unogona kunge wakadzidza chaizvo, unogona kunge uri chiremba, nokudaro unogona kunge uchiziva kuti mukadzi haagoni kuita mwana pasina murume. Asi Jesu akazvarwa pasina murume. Zvinhu zvakadai zvinganzwisisiwa sei? Hazvigoni kunzwisisika. Jesu ava vakafa, vakavigwa, asi vakazomuka vakakwira kudenga. Zvinhu zvakadai hazviwirirani nezvinhu zvatinoziva. Hazvigoni kunzwisiswa. Zvinofanira kungogamuchirwa. Zvigamuchire sezvinhu zvakataurwa naMwari. Ikoko ndiko kuva nerutendo. Mwari vangataura chinhu, iwe unofanira kungochigamuchira. Chigamuchire nokuti ndiMwari vachitaura. Haufaniri kutanga wachinzwisisa. VaEfeso 1:3 inoti, ngaaongwe Mwari naBaba vashe wedu Jesu Kristu, wakatiropafadza nokuropafadza kwose kwomweya, kudenga muna Kristu. Mwari vakatotiropafadza. Chirega kutsvaka kuzvinzwisisa nepfungwa dzako. Ingozvitenda chete, ingozvigamuchira. Taura kuti wakaropafadzwa. Hauna kungopiwa zvinhu zvenyika ino chete, wakapiwa zvinhu zvepamweya. Mwari ndivo vakataura kudaro. Zvinhu zvenyika ndizvo zvakaita sedzimba, motokari, mari nevana. Isu tine upenyu hwatakapiwa. Upenyu uhu hunoraramiwa muna Kristu. Hunodarika zvinhu zvenyika ino. Haunzwisisiwi nepfungwa dzemunhu. Upenyu uhu hune maropafadzo. Maropafadzo aya haanzwisisiwi nepfungwa dzemunhu. Ndeye pamweya. Saka haabatiki nemaoko, haaoneki nemeso enyama. Nokudaro, kune vanhu vasingagoni kuashandisa. Vanhu ava ndevaya vanotungamirirwa nepfungwa dzavo. Ndevaya vanoshanda nezvavanoona chete. Vanhu ava vanoda kutanga vaona chinhu nemeso enyama, ndiko kuti vachigamuchire. Asi ichi hachisi chiKristu. VaKristu vanotanga vagamuchira, havatsvaki kutanga vaona. Shoko ndiro rinotiratidza maropafadzo aya. Saka tinotanga tagamuchira maropafadzo aya, tinobva tatanga kutoashandisa. Upenyu hwedu ndehwerutendo. Tinotenda zvinenge namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Mandijekesera shoko renyu. Marijekesa kumweya wangu. Maita kuti ndigone kuona upenyu hwamakandipa. Upenyu uhu huri muna Kristu. Upenyu hwakaropafadzwa. Upenyu husinganzwisisiwi nepfungwa dzevanhu. Ini ndinorarama mukubwinya. Ndinokurira zvinhu zvenyika ino. Ndiri mupfumi. Handitongwe nenyika ino. Handitongwe nezvinhu zvenyika ino. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti, vaHebheru 11:6 naJohani 20:29. Makanaka Jesu, makanaka Jesu, simudza ruoko rwako chiti, makanaka Jesu, makanaka Jesu, Jesu makanaka, makanaka Jesu, simudza ruoko, simudza ruoko rwako chiti,
Jesu munoshamisa, munoshamisa, munoshamisa Jesu, Jesu munoshamisa, munoshamisa, munoshamisa Jesu, Jesu makatendeka, makatendeka Jesu, makatendeka, Jesu makatendeka, makatendeka Jesu, makatendeka, Jesu munoshamisa, munoshamisa, munoshamisa Jesu, Jesu munoshamisa, munoshamisa, munoshamisa Jesu, Jesu munoshamisa, Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita paMhepo muchishona, tichivimba kuti manga muine svondo rakanaka. Makatanga mwedzi wambudzi uyu, tatofamba chaizvo mumwedzi uyu, taakutosvika kumapeto kwawo. Asi ndinovimba kuti shoko rechiprofita remwedzi wambudzi makatobatana naro nechekare, muri kufamba naro, maakufamba naro. Takakutaurirai kuti shoko rechiprofita rakauya richiti muna mbudzi muno, mwedzi wambudzi uyu mwedzi wekusimudzirwa kwedu, mwedzi wekusimudzirwa kwako. Ukabvunzwa nomunhu kuti ko wakadiko, munofara here kuti ini ndakasimudzirwa, ndo kutaura kwaunoita uku, ndo kutaura kunoita munhu anofamba nechiprofita. Mashoko ake anotanga kuwirirana nechiprofita. Haatangi kutaura kuti pakaipa, zvakaoma, zviri kushinya, zviri kurwadza, handizi kuti munozvigona sei. Aiwa, ini ndikabvunzwa nomunhu kuti munozvigona sei, handitangi kudzamba-dzamba, ndinototaura kuti aiwa, isu tisi tinotozvigona chaizvo chaizvo. Kana uchida kutsvaka kuziva kuti ungazvigonawo sei, uya utaure nesu. Haleluya.
ndo kugutsikana kwatinako muna Kristu. Hatisi vanhu vemanga-manga. Ndoda kutenda mufudzi Kristu mutungamiriri wedu vanoti pamukana iwoyu wokuti tisangane pamwe chete tichinamata pamwe chete tichidza shoko raMwari. Tinotenda zvekare nokuda kuti mufudzi Kristu vane zvinhu zvakawanda zvavanotiitira. Mungashamisika kuti sei tichingotaura nezvavo saizvizvi, asi munhu anoshandiswa naMwari chaizvo kutiropafadza isu kwese kwatiri. Kubva pasvondo rino iri kudani kusvika musvondo rinouya kana rinotevera racho, ndine zvandinoda kuti ndigovane nemi pamusoro pechimwe chezvinhu zvatinoitirwa namufudzi Kristu izvozvizvi. Zvikuru sei pamusoro pezvidzidzo zvatinowana mubhuku reRhapsody. Munombozviziva here izvozvo kuti mufudzi Kristu vanotipa chidzidzo cheshoko raMwari, vanotipa mharidzo zuva rimwe nerimwe. Handizivi kuti makambozvifunga izvozvo here? Handizivi kuti makambofungawo here kuti vafudzi vangani vanotevera makwai avo nenzira iyoyo yokuvapa zvokudya zvavo zvezuva nezuva. Hatina zuva ratinomuka tisina mharidzo, tisina dzidziso yeshoko raMwari. Tinomuka zuva rimwe nerimwe tiine mharidzo, tiine dzidziso yeshoko raMwari. Vanogara vachitinyorera zvidzidzo izvozvo. Haleluya. Saka toda kuvatenda zvikuru nokuda kwaizvozvo, nokuda kworudo rukuru rwavanotiitira irworwo. Zvinhu zvinotibatsira. Hosea 4:6 inotaura ichiti, Mwari vanoti kwanzi vanhu vangu vanoparadzwa nokuda kwokushayiwa zivo. Ndinoda kuti munyatsopabata ipapo. Mwari kana vachikuona uchitambura, Mwari kana vachiona zvinhu zvako zvisiri kufamba zvakanaka, havana mumwe munhu wavanonenera. Dambudziko chairo riripo vanenge vachinyatsoziva, uye vanoti dambudziko riripo nderokuti une zvinhu zvausati waziva. Kungava kurwara, kungava kunetseka pamari, kungava kuita sei, kungava kusafambirwa nemabasa ako nemhindu dzako nezvinhu zvaunoita, kungava kumwe kusuruvara nokusuwa kupi nokupi kungauya paupenyu hwako. Hakuna chimwe chinhu chinounza zvinhu izvozvo. Usaswera uchinenera vavakidzani vako, vanhu vaunosangana navo, vanhu vaunofunga kuti vanokuvenga, kana kutonenera nyangwe Satani chaiye. Kusaziva ndo kunoita kuti usangane nazvo, nokuti kana ukaziva zvinhu izvozvo zvingauya hazvigoni kukukurira. Kana uchiziva shoko raMwari, uchiziva kushandisa shoko raMwari, uchirinzwisisa, chirwere chikauya pauri hachigoni kukuwisira pasi. Mari ikakunetsa haigoni kukushungurudza. Haleluya. Saka ruzivo ndo runodikanwa. Munhu ano ruzivo, munhu iyeye haana chinhu chinomugona panyika pano. Haana dhimoni rinomukurira, haana mweya yedzinza inomukurira. Kuna vamwe vanoti kwanzi ndisunungurewo pamweya yemadzinza. Pane zvausingazivi pamusoro pemweya yemadzinza. Ndosaka uchitaura uchidaro, unofunga kuti mweya yemadzinza ine simba rakawanda zvokukukanganisa nokukushungurudza. Mweya yemadzinza haina simba iroro. Bhaibheri rinotitaurira kuti patakazvarwa patsva paya, takabviswa musimba remweya yemadzinza iyoyi. Takabviswa musimba raSatani nemweya yose namadhimoni ese ake. Takabviswa pasimba remunyama. Minyama haichina simba pamusoro pedu. Takabviswa tikaiswa muumambo hwomwanakomana worudo Mwari. Ndo zvinotaurwa neBhaibheri. Ukaziva izvozvo hausori uchichema pamusoro pemweya iyoyo yaunenge uchiti yamadzinza. Haleluya. Asi kana usingazivi, inotamba bhora paupenyu hwako mweya yemadzinza iyoyo. Inokushungurudza, inokuonesa nhamo. Haleluya. Asi nyaya inenge isiri yokuti washayiwa ungakudzikinura. Nyaya inenge rekuti hauna kuziva zvakakwana. Haleluya. Saka nemhaka yaizvozvo, zvidzidzo zvatinopiwa zviri mubhuku reRhapsody. Haleluya. Zviri mubhuku reRhapsody. Zvidzidzo izvozvi, zvidzidzo zvamunofanira kubata nazvo. Zvinowedzera ruzivo rwenyu rweshoko raMwari. Zvinowedzera ruzivo rwenyu rwezvinhu zvatakavimbiswa naMwari, zvatakapiwa naMwari. Haleluya. Saka nhasi ndangotanga ngokuratidzai nokukuratidzai ufumi hwakawanda huri muzvidzidzo zveRhapsody izvozvi, huri mubhuku reRhapsody irori.
nokuti dzimwe nguva mwenyu munogona dzimwe nguva munogona kunge muchiita zvokuti nyangwe tikatumira hamuzvipi nguva yokuverenga, kana kuti kuda unongoverenga uchingomhanya. Regai ndingokuverengerai, ndichangotora zvidzidzo zvakangowanda-wanda. Ndichatora chimwe chidzidzo pazuva ranhasi svondo rinouya, ndichatora chimwe chidzidzo titarire muone zvakawanda zvamunogona kudzidza mubhuku iroro rerapsodi. Mugoona kuti mukaita tsika yekuramba muchizvidzidza, munopedzisira musisina kuchema-chema kwose kwamunenge muchiita. Haleluya. Ndabata panapa chidzidzo chatakapiwa musi wa 1 mbudzi, wanga uri musi wechitatu. Chidzidzo ichi chakandiropafadza, kwanzi iwe wakaropafadzwa. Imbofunga kudaro, kungoudzwa izvozvo nzi iwe wakaropafadzwa. Hausi kutsvaka maropafadzwa, hausi kuchema hausi kufanira kuchema kuna Mwari kuti Mwari deno mandiropafadza. Wakaropafadzwa. Kunzwisisa kwako shoko raMwari kwakakosha. Haleluya. Wakasiyana nomunhu ari kutsvaka kuti Mwari ndiropafadzei. Kwanzi iwe wakaropafadzwa. Onai zviri kutaurwa vaEfeso 1:3. Kwanzi ngaavongwe Mwari nababa vashe wedu Jesu Kristu, wakatiropafadza. Kwete kuti uchatiropafadza, kwete kuti ungadero akatiropafadza, kwete kuti watinofanira kukumbira kuti atiropafadze. Kwai wakatiropafadza. Zvikanzi nokuropafadza kwose kwomweya kudenga muna Kristu. Mwari vakatiropafadza, Mwari vakakuropafadza. Uri mwana waMwari here? Kana mhinduro yako iriyo kuti hongu, zvinoreva kuti Mwari vakakuropafadza. Havana kuropafadza nemamwe maropafadzo, vakakuropafadza namaropafadzo ose. Kwai maropafadzo ose omweya, maropafadzo omweya ndoose aunofanira kuva nawo. Haleluya. Amen. Saka uri munhu wakaropafadzwa, ukaziva izvi, ukanzwisisa izvi, zvikapinda muropa mako, nhamo dzako dzinotapudzika, dzinopera. Vanoenderera mberi vakutanga kutsanangurira zvikanzi Mukristu munhu akaropafadzwa. Uri Mukristu here? Zvanzi uri munhu akaropafadzwa. Tatodzidza ipapo. Chero dai tagumira ipapapo, chidzidzo chatokwana ichi. Ndatoudzwa zvinhu zvinondibetsera zvandinogona kunge ndanga ndisingazivi. Mukristu munhu akaropafadzwa. Akaropafadzwa naIshe. Kuropafadzwa kunoreva zvakawanda. Kunorevawo kupiwa simba. Saka munhu wakaropafadzwa munhu wakapiwa simba. Haleluya. Kwanzi iri rinenge riri simba rokubudirira pane zvaanoita. Haleluya. Wakapiwa simba rokubudirira pane zvaunoita. Une musika here wauri kufamba nawo? Uri kuchikoro here? Une kubasa kwaunoshanda here? Wakaropafadzwa pane zvose zvaunoita. Ndo zvatiri kutaurirwa. Tatodzidza. Ungadarikwa nechidzidzo chakadaiwo here? Haleluya. Amen. Kwai wakapiwa simba rokubudirira pane zvose zvaunoita. Mwari vakakupa simba. Saka wava kugona kubudirira. Unobudirira muzvinhu zvose zvaunoita. Ichi chinhu chinoshamisa. Zvinoreva kuti upenyu hwako hunofamba zvakanaka. Hauchatauri uchiti pakaipa. Hauchatauri uchiti upenyu hwandiomera. Wakutaura uchiti zvinhu zvangu zviri kufamba zvakanaka. Haleluya. Ndiro zvatiri kuona izvi. Zvinhu zvako zvose zvinofamba zvakanaka. Hauna chaunoshayiwa. Ungaita zvinhu izvi zvinototi zvibudirire. Wakasarudzwa naMwari. Une upenyu hwawakapiwa. Uhu upenyu hwerumbidzo, upenyu hwemafaro, upenyu hwerunako, upenyu hwekugara uchikunda, upenyu hwekubwinya. Upenyu uhu huri muna Kristu Jesu. Ndosaka uchifanira kugara uri muna Kristu Jesu, nokuti ndio muno upenyu ihwohwo. Haleluya. Ishe Jesu vana mashoko avakataura tinoaverenga muna Johani 15:16. Vakati, imi hamuna kundisanangura, asi ini ndakakusanangurai imi ndikakugadzai, kuti mubereke zvibereko kwose kwamunoenda, uye kuti zvibereko zvenyu zvigare, kuti chinhu chipi nechipi chamunenge muchikumbira kuna Baba muzita rangu, vakupei icho. Haleluya. Jesu vane upenyu hwavaitaura mundima iyi. Uhu upenyu hwekubereka zvibereko, upenyu hwekugara uchiwedzera kubwinya. Upenyu uhu ndihwo hwatakawana muna Kristu. Upenyu hwemaropafadzo. Maropafadzo aya ndeaya anotitsaura kubva kunyika. Haleluya. Ndiyo pfuma yawakapiwa iyi. Unogona kunge wakazvarwa patsva, apa ndipo pawakaitwa muridzi wepfuma yaMwari. Wava muridzi wepfuma yaMwari. Chose chinonzi ndechaMwari ndechako iwe. Haleluya.
wava muridzi wepfuma yaMwari. Pfuma iri muzita rako naIshe Jesu Kristu muri vaviri. Haleluya. Upenyu hwevamwe vaKristu hunogona kunge husina kumira zvakanaka. Zvinhu zvavo zvinogona kunge zvisiri kufamba zvakanaka. Izvi zvinobva zvaita kuti vafunge kuti havana kuropafadzwa pachokwadi. Saka vanovhunza vachiti, munogoti ndakaropafadzwa sei? Handina motokari, handina imba, handina mari. Zvinhu izvi hazvisi izvo zvinotaridza kuropafadzwa kwedu. Haleluya. Saka pfuma yatinogona kuwana muupenyu haisiyo inotaridza kuropafadzwa kwedu. Kwanzi upenyu hunoraramiwa mumweya. Munyika yemweya iyi ndimo munorongwa upenyu hwedu. Iwe wakaropafadzwa, ziva izvozvo, gara uchiziva izvozvo. Ukakanganwa zvimwe zvinhu zvese usakanganwa izvozvi, wakaropafadzwa. Wakaropafadzwa naMwari. Izvi ndizvo zvinotaura shoko raMwari. Unofanira kubvumirana neshoko iri, ndiko kuti pfuma yenyika iuye kwauri. Saka ukaziva nokubvumirana neshoko rinoti wakaropafadzwa, ndokuti pfuma yenyika ichiuya kwauri. Ndiko kuti motokari, dzimba, mabasa anobhadhara nemari ndokuti zviuye kwauri. Ndiyo pfuma yatiri kutaura pamusoro payo iyoyi. Asi pfuma iyi haasi iwo maropafadzo. Pfuma iyi haasi iwo maropafadzo. Zvinhu zvinounzwa nemaropafadzo. Munhu wakaropafadzwa ndiye anozowana zvinhu izvozvo. Haleluya. Unofanira kutanga waropafadzwa ndokuti ugozowana pfuma iyoyo. Zvino kana uri mukristu wakaropafadzwa, saka pfuma iyi yava nekodzero yokuuya kuupenyu hwako. Haleluya. Saka chiropafadzo isimba rinoita kuti zvakanaka zviuye kwauri. Isimba rinoita kuti zvakanaka zviitike muupenyu hwako. Isimba rinoita kuti kubwinya kwaMwari kuonekwe muupenyu hwako. Asi simba iri harionekwi nemeso enyama. Mweya Mutsvene vanogara mukati mako, ndivo vanokudzidzisa shoko raMwari, ndivo vanokudzidzisa kushandisa maropafadzo aMwari. Maropafadzo aya anotova muupenyu hwako. Mweya Mutsvene vanokudzidzisa kutaura nomazvo, vanokudzidzisa kurarama nomazvo. Izvi zvinoita kuti upenyu hwako hushamise, zvinoita kuti maropafadzo avonekwe muupenyu hwako. Haleluya. Kwanzi vanhu vanozoona maropafadzo iwayo vanotozoshamiswa nemaropafadzo iwayo. Haleluya. Saka onai zvatadzidza muchidzidzo chatapiwa ichochi. Imbofunga kuti mashoko akadai akagara achingorovedzerwa kwauri, uchingoudzwa pamusoro pawo, uchingodzidza pamusoro pawo, upenyu hwako hunozova hwakadii? Chingazokukurirawo panyika chii? Chaungazosvikawo pamasatani kana pamweya yemadzinza kana pazvirwere kana pamadhimoni chii? Hapana. Haleluya. Wapedza kuverenga saizvozvi, pane ndima dzate takapiwa dzinotsigira chidzidzo ichochi. Unenge wakafanira kuti utarire ndima idzodzo, udzidzidze, udziverenge. Haleluya. Regai tienderere mberi zvekare musvondo rinouya tichitarira pazvidzidzo izvozvi, tione kuti tinogona kubatsirwa sei nazvo, uye munzwisise kuti nemakei musingafaniri kudarikwa nezvidzidzo izvozvi. Haleluya. Regai ndinamateko zvino tichitaura chiropafadzo pamusoro penyu muzita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndinopa rumbidzo nekudzo kwamuri. Ndinokutendai nokuda kwehama dzangu dzandabatana nadzo pamunamato pazuva ranhasi. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro pavo. Ndinotaura shoko raMwari richawanda mavari muzita raJesu Kristu. Nemhaka yekuwanda kweshoko raMwari ikoko, vachararama upenyu hune kubudirira. Vachabudirira muzvinhu zvese zvavanoita muupenyu, vachabudirira mumabasa avo, vachabudirira muupenyu hwavo nezita raJesu Kristu. Satani wakurirwa mukati meupenyu hwavo, muzita raJesu Kristu hauchagoni kuramba uchitsikirira nokudzvanyirira vana ava. Nezita raJesu Kristu vanobudirira, vanofambira mberi muzita raJesu Kristu. Ndinokutendai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvakare pasvondo rinouya tichienderera mberi tichitarira mushoko raMwari. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu.
saka ndinogamuchira upenyu husingaperi. Mumweya mangu ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Musangano wevafudzi nevatsigiri veshumiro yedu IPPC wakafamba zvakanaka chose. Vanhu zviuru zvinodarika 20 vakaungana kuLagos, Nigeria pamusangano uyu. Mumwe nemumwe wevanhu ava akashongedzwa zvakakwana kuita mabasa makuru mugore riri kutevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotumira zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiona mufudzi Kristu paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Tinokurudzira kuti vaya vanga vasara nezvidzidzo zvishoma mupedzise muwane zvitupa zvenyu. Mava kugona kuwana Rhapsody pa SMS kunyangwe musiri pa WhatsApp panhare dzeEconet. Rovai *205# mosarudza Daily Devotionals. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munobata pa WhatsApp, pa YouTube panoti Shona Online Church nepa www.ce-shonachurch.org. Ivai nesvondo rakanaka. Shoko